Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi nonanhatu mwedzi uno hwagunyana wakomana ZANU-PF wamukirira ipapa wachirova bhero mhando yekufara kuti kwai zidhera iyo yekuAmerica iya yekupinza zvirango zveupfumi pawanhu ZANU-PF nezvimwe zvinobata nyika kwai haiwa yanzi yakuda kubisiwa asi iri kuisiwa mhanduwe zviga zvinotorwadza chiga chikuru chavari kuisa ipapo kwai kuti tizvibise zvirango zveupfumizvo tinenge takutoita kuti imimi munofanira kubhadhara wachena wamakatorera ivhu wese wachibhadhara mabhirioni ese iwayo kuno heno kuti zvichaitika chero kuziva kwedu wakuru hurumende vari kuda fani kuti wabhadhare asi nomunokorero wavari kuita pokare heno mhandiwe kuti zvichaburika chere tinoramba takandolinga hedu. Makorekore epaurungwe apa aita kupinziwa mushishi mhanduwe waChina waye wakapuwa ivhu nehurumende ipapo mai warita kuakamanisa mhanduwe kutoita kubanha chaiko kuti ibvai takapuwa ivhu rinjedu unobva waita kuona idina yawe kuti zvomunyika medu zvinoita kuhwadza unosaya kuti kohoko naye zviita kudando dai wari kuita katu svinu waitoziva kuti aiwa zvaindoitika zvinhu zvotochinja vanhu votoziva kuti aiwa kuribe zvakadando kuno apa regai tirambe takaringa. Puresidi Geza akundoreketawo mapwapwa mukuru akundoreketa nyaya dzokubhawa chaidzo ndodzakureketa kureketa kuno agoburika akati kuterekera inini ndiri kuziva zviri kuitika Mnangagwa anoda fani zvokuenda kun'anga ndosaka akaroora okusiriya anga ari makumbi dina yawe unonatsa kuona kutoti aiwa pachiribe chisvino zvikanzi kana muchida kuona kutoti izvezvizvi kureketa kuno wikinere naiye Mnangagwa wari kugara wari kuita zvokun'anga saka wakutoita chingochani kuti masimba yawo arambe achiingidzira wakomana woita kusaya kuti kohoko nai zviri kudandi ungati Mnangagwa ingochani regai tione kuti zvinopera musheshere izvozvi kuziva kwangu kutsvakiwa chaizvo kana anga asiri kumbotsvakiwa pese papa kunyatsotsvakiwa chaizvo regai tigoramba takaringa hedu. Uko kanzuru uyo pamurehwa papa wabiedu mazezuru aiwa waita zvino wari kureketa iwo kutoti kubva zuva rechigumi nopfumbamwe kusvika zuva rechi25 romwedzi uno wanenge waripo mhandiwe wachitekaira munzvimbo dzakasiyana mudunhu ravo romurehwa iroro dunhu rinobativa nokanzuru yomurehwa iyo wari kutsvaka kuti vanhu vari kudei munyaya dzobhajeti rogore rinouya rokanzuru wopamurehwa papa wakaita kupinda mhanduwe wakaita kusekerehwa nayawe wachipuwa makanzuru vanhu vanotekaidza kanzuru yavo zvisvino kwedu uno heno kuti mabuja ayo aya anonyatsakuita sei paribe mhanduwe chinomboitika chakaita kudandi unotoita kundoita zvokushuvira kuti dai zvaitikawo kwedu asi paribe kana chibodzi chinoitika regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinosvika kupi zvachiita kudando asi tinondoshuvira kuti zviite zvisvino kwedu kwacho. Dare remakurukota aMnangagwa rabvumira kambani yeZPC kuti ibatane nekambani yemaIndia yoJindal kuti wagotande pokare kunadzirisa gwenya romagetsi rokuhange kubva gwenya rokutanda kusvika rochitanhatu kwai vanenge vachiita kuti Jindal iboye mari ikwerete mari inoita mamirioni 450 kana yakwereta yoita ichipatsanurana mari noZPC pamakore 15 kwai kana wapedza vanenge vakuburitsa magetsi anoita 440 840 megawatts pachirungu kunorekai tigoona kuti zvichaitika nguva yakadini tinenge tichikunyepa hedu po zvinenge zvatanda ZPC
kuhwange ikweyo wakomana kwai kuno vanhu vairi vakatoisiwa mujere kureketa kuno nonyaya yekunzi wagoita kuti zvinhu zvokambani zvibiwe. Ruth Chiyani pokare naTawanda Mhaka. Pakaita kunyangariwa mamirioni 3 anozviuru mazana mapfumbamwe 3.9 million US dollars ndio mari yanzi zvinhu zvakangoenda kuba zvacho zvinosvika wangu waita kuita kunota kuzvinhu asi kana zvichizikana kuti kuba kuri becha kunounza ndizvo zvizvi mandiwe pari becha kunounza. GMB iri kureketa kuti yakona kubhadhara vanhu wese wakaunza koroni gore rapfuura. Kwai pachiripo watine chikwereti naye tikati kana chiri chokwadi aiwa zvisvino asi chatorwadza vamwe ipapa ikubhadharwa nemazigi mandiwe de tikaiti rambe takaringa. Kambani yeBlue Ribbon yati iyo kubulawayo ichiri kugaya chokudya ikweyo nokutoti chibahwe chavo chapera apa hurumende yakarambidza kuti gore kayotenga zvibahwe kunze konyika obva waona nayawe kuti panokona kunetsa ipapa asi rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera kupi. Kwaino vamwe maMP kohokona vakomana vaChina vagobatiwa nemakokeni waribe kuburitsiwa munyika izvezvo vachibva vabenutsiwa kunyika dzavo. Hede rekai tirambe tichiona kuti zvinoitika chere izvozvo hino tinenge tichikunyepai. Apa izvezvi kureketa kuno mhandiwe kwai kuno garaji ririmo maMutare mumu rinozikana riri mumugwagwa weRiverdale. Kwairatsva mhandiwe kukaita motika dzinosvika 50 kwai pamabhenzi pai dzatsva mhandiwe dzikapfuta dzese pari bechi zvino rekai tirambe tichiringa hedu. Kambani yondege yoAir Zimbabwe yati iyo icharamba ichienderera mberi kuenda kwaMutare ichibva kuHarare ichibva yapfuurira kuenda kuMapopoma kuVic Falls. Tikati aiwa zvisvino tichatoita kutsvaka matiketi ekuenda kuVic Falls uchiziva kuti inopfuura nokwaMutare yozopfuura futi unombobharashawo mari yako zvisvino. Tikai tirambe tichiringa kwazvinoenda. Tiri kufarawo kunyepa kutoti Zimbabwe yahwina payatamba noNamibia nyasi mutambo T20 wechipiri. Tikuti makorokoto tatisingachazii kuwati makorokoto wakomanayo zvanga zvatoda kufanana nomaWarriors. Rekai tiringe dzikiitika pasi rese. KuSouth Africa mukwanzi agoti ndikusungisa Paul Sullivan. Kwai Paul Sullivan ndoda kuti andipe mari yemamirioni 5 chaiyo nokuti ari kureketa kuti ndiri mbavha gororo inini ndiri nemupurisa mukuru mudunhu reKZN. Rekai tione kuti iye Sullivan achaita sei. Apa MK Party yagoti iri kuendawo kudare kuti imise iyo komisheni yaRamaphosa yokutanda basa rayo irida kutanda basa mangwana ichiferefeta zvakareketiwa naiye Mukwanasi. Idi zvakaita kunyangariwa unosaya kuti kohokona ichicha netsa ipapa. Kanzuru yoTswane yagoti iyo kwaita boya mari inonzi ichakona kuuya ino mabhirioni 6 yo vanhu vari kuda kuunza kuti waise muguta. Tikati zvisvino kana zvakadando tikaiti rambe takanyatsa kuzviringa kuti zvinopera sei. Mhuri yaEdgar Lungu iri kurwadziwa kureketa kuno wagonzi nodare imimi muribe kana chamuri kuda kuita ipapa endesai mutumbi waEdgar Lungu kuZambia ibvai mabhadhara mari dzomatare idzodzi pokare. Pakaoma pakanyangaridza. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. kuMalawi wari wavhota nyasi. Rekai tigoona kuti mazuva 3 anoteera tinokona chere kupuwa kuti mbani ahwina ipapo. Somalia kwai yasunga vanhu vari kuita dandemutande reTikTok mhandiwe nokuti kwai vagoburitsika vachireketa zvakanyangara pamusoro pomutungamiri wenyika yekuSomalia ikweyo. Pakaita kunyangariwa ipapo, pakaita kunyangaritsa kusvinu chaiko. Rekai tirambe takandoringa hedu kwazvinoperera.
apawo izvezvi kureketa kuno tiri kufara kukunyepai kuti kwai kuTanzania mutungamiri wenyika Suluhu hanzi aiwa akukona kupindapo kare musarudzo dziri kupinda dzidzi. Regai tigoona kuti zvinoenda nokupi, asi vamwe vari kumupikisa wakarambidziwa kureketa kuno. Tinenge tichikunyepai hedu kuti zviri kupera sei. KuBotswana vari kufara mufana anonzi Colin Kipinatsipi kwaiamhanya zvokumhanya zviya zvokuita pavanhu vanosvika pavari 10 pamusoro-soro pavanhu vakambomhanya mamhanyiro omamita 400 pasi rese. Aiwa aita tuzvinu kuti makorokoto tiri mumakorokoto iwayo. Regai tipete zvirauro mhandiwe ndini wenyu mhandiwe wonawo.